Hi guys, saka nasine ndichikupai like video yekuti ndichakuratidza kuti ndoswera ndichite zuva rese ndiri kuchikoro. Saka ndokandira kutoenda izvezvi ndirotanga nekuenda kubus stop dziri kuma 77. Guys, izvezvi ndapa bus stop ndangomira kuti bus racho rinouya like in 5 minutes. Saka ndowanzo kubuda kubva kuma 7 then ndozodzokera futi kumba kuma 4. Saka ndinospenda like 8 hours, like 8 to, saka chikoro chechi chinozotanga kuma 8 to 4, but nhasi chete ndine one lesson iri kubva na 9 kusvika na 11, saka 2 hours. Saka but ndichange ndichisara futi kuchikoro because pane assignment yandisingakwanisire kuitira kumba yakufanira kuitira kuchikoro plus nekuverenga because next week tine ma-exams. Saka ndozvanoichita. Saka mukuona ndikutarisa kuroad because wakangowarairwa bhazi racho rinongo kupfuura then wotosara, but at least pane mumwe akamirirawo bhazi anenge achitarisawo kuti rakuuya here. Ndozvacho zvekunoko. Siyande kuZimbabwe makomba aingouya chero time chero. Kunoku manje toedza kuti anouya netime yawo kana kuti haatouye dzimwe nguva, saka eshe anenge ari ma1. Okay guys, ndasvika kutown ndokune chikoro kwedu. Ndokune chikoro chedu. Saka izvezvi ndokwandangoenda. I think zvatora about 20 minutes kuti ndisvike, then ndozofamba dzimwe 8 minutes kuti ndisvike pachikoro chaipo. Saka ndingokuratidzei kuti ndave kupi izvezvi. Ndichikuratidzei kuti accommodation echikoro chedu icho. Ndinoya ndikuratidza. Guys, ndasvika manje kuchikoro. Hamene kana unyatsozura ndiri kusweta, cause nzira yacho yandofamba nayo ini. Unongo uchingokwira masteps uchikwidza uchidzika. Saka unopedzisira watosvika kuchikoro watoneta. Ndatobvisa heti. Alright guys, saka right now ndamu classroom and vanhu vachazotanga kuya kuma past 8 kana lesson yada kutanga. Ndangotsvake pane light. Unongotyika kuti munhu anongopinda ndichiti busy kuita mavlogs. Saka ndakutanga manje, then maybe kana ndapedza kuma 11 changwe ndichazokuupdate kuti zvinchifamba sei, but izvezvi ndege ndimboita zvechikoro. Saka guys, izvezvi ndapedza lesson yangu yekutanga. Ndangoita lesson imwe yangu. Zvike. Saka ndikuita ka vlog because munhu computer lab machimandiri. So izvezvi dzakuma like 11:50. Ndirikumboita assessment yangu ndimboverenga because next week tine ma-exams. Then tovatavhara. Saka guys, dzakuma 4. Saka izvezvi ndada kudzokera manje kumba. Ndomapera zuva rangu. Ndaonera kuti handisati yakusozvijaira zvokuvloga pazere vanhu, saka mamwe maparts handinyasoita vlogging. Saka ndozoita imwe video kusvika. Saka guys, izvezvi ndave
kwatambobva kuya kwakwanambokuradzei kune train ya saka ndangodzokera kubus stop then tienda kutoenda kumba. Saka guys ndasvika pabus stop anas pari munhu anga akanditarisa vaive saka anyway yazvino kuita kunge ndiri kutaura paaudio kana kuti ndiri pafone kone munhu saka ndotoisa maearphones padhuze inonzi chichispika ichi padhuze nepamuromo because pari kuita noise matrucks anenge achipfuura chichi saka yazuva rangu rada kutopera ndozoti handikanyanya kuvloga zvakanyanya kuchikoro because dzingwana achitombokangana ndotongoarairwa nchita zvechikoro plus nhandine vanhu futi pasaidi vangu makavatarisa mamhanyisiro andiri kuita maziso ndikutongoita kunge tsotsi rakabazviriro kazameno handisikwanisa kucontrola maziso angu ari kungomuvha kwese kwese but again botrya because ndechichiko kuti hapana kunditarisa here plus bhazi nendichida kuona kuti rakuuya here. Saka guys, I'm finally back home. Ndakudzokera manje kumba. Ndopa inoperera vlog panapa ndatudza kuma like 4:30 izvezvi. Saka ndonguva dzandowanza kubva kuchikoro. Saka yes, nhasi vlog handaiyasopa madetails but maybe next year ndokwanisa kuita part 2 because mamwe masemester yanenge nchienda kunenge kwakazara vanhu saka zvezvitonetsa wese. Nhasi maona kuti lab mamusina vanhu but kana iri semester inouya vanhu veseka munenge makazara. That's why ndafunga kuita ino semester yandakaenda ino inenge isina vanhu vakawanda. Chenorokesa andifanira kutsvaga kwakati kozi kuri kunaya ka handikuti anonzi kufemereka kozi ndakabata zvinhu zvakawanda maambrella chichichi saka kana muchida mamwe mavhidhiyo akadai so maybe ndingatry kuita imwe vhidhiyo yakadai so tichinyasopa madetails. Anyways guys, please subscribe, like, share and comment kuti mavlog akadai sanokunakidza here muchionawo a different country. Vamwe wenyu maybe mune muri kune dzimwe nyika, vamwe wenyu muri muZimbabwe, vamwe wenyu muri ningirikini muri dzimwe nyikawo saka just comment kana mavhidhiyo akadai sachikunakidza. Anyways, thank you and see you next week. Bye. Handikwanisa kubhabhaisa kozi ndakabata zvinhu ende imwe inonzi chiroko rune kamera. So bye.